Ashpiri musha muri Zimbabwe nokuti pane mahaulage trucks emilitary anopinda mumasvingo anopinda through the border ane allegations kuti vamwe vaitira vachiti aiwa inhau yecoup kana kuti military pane zvayaronga asi takuona kuti government of Zimbabwe yakuburitsa mastatements 2 ari contradicting ari opposite sadabina mashoko abuda achiburitswa mudhemira masvingo noti bva subscribe ulike utina all the bell icon tipinda pano pachinzi government spokespersons have issued conflicting statements on the destination of a heavily guarded military haulage trucks convoy that entered Zimbabwe through Beit Bridge during the night of last Sunday. Presidential spokesperson George Charamba said the convoy, which raised eyebrows, was carrying rations of ZDF doing drills throughout the country. ZNA spokesperson Colonel Makotori said this was the Lesotho arm on its way to Delgado in Mozambique, while the Minister of Defense Opam Chinguri said it was Lesotho forces actually coming from Delgado going back home. Meanwhile, several sources said the Lesotho arm withdrew from Mozambique 3 months ago. Sources said President Mnangagwa could be preparing for a resistive nation, and this was equipment destined for local army barrack. Do mashoko ari kubuda panapa, two mashoko ari contradicting ari kubuda kuma spokesperson at the government of Zimbabwe. Awa muri Zimbabwe mazvinzwira chipotodzera munoti kuri pamusoro pemashoko aya noti vanhu vachazivi kuti saka wokuteerera ndeupi. Asi nokuda kwemakunga tikapinda mu the Zim Eye unoriziva iprominent newspaper vanotaura vachiti aiwa pane allegations ekuti maybe military ingona ine zvaida kuronga kana kuda kudii. Ndo mashoko ataverenga muzara nhasi achibuda mu Zim Eye. Sachimbotiudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro mashoko ategwa negovernment aya government spokesperson. Mbira ngome section medu musana no subscribe kulike tinoti on the bell icon.